ndakangoerekana nandanguva mazhinji chimwana chipoja hangu kudoma ndiri ndandingambozvifungira kuti ndozvichaitika kwandiri asi ndaangoona ndakungoita nezvazvo saka zvoroa tichazezesa challenges sechikwata makatokwara muri kupfuura mberi sezvaita mukoma wenyu tiri kupfuurira mberi atisumira ende nesimoko atinoita saka tiri kuti ava ndovaeridzana mukoma ndakati makazounganidza chimwe chikwata chinowana mafanzi aita waya tokudogadzira rinofanwa kuda muna juni kozotiaos takarova anodyiwa taure nanherera dzakasiyiwa namukoma system ok saka muyazogutsikana kuti vatere nevatsigiri vanyu vari kupfuura mbera nekusapota yandii sapoti iripo tiri kutoonawo kuti inotoripo nanhasi nekuti zvimwe zvatena ndozvatatoonawo ok ava ndomunongina va the late system tazvida vari kupfuurira mberi nematsimba avo this is NY television ungade kuti kudii kuvateere nevatsigiri venyu nini ndinoti more support more music more fire nesmoko hatinete rambai makatitsigira thank you very much.